wa 19 uyanonzi Kanjanda na Patricia Kanjanda na Stima Mission ndo makati munofana kufamba awashitani nawe kuti wakagadzirwa wakasunga nhengo yawo na Patricia nditika awakanzova nezvawakaenda kuoisa kumba kwana Patricia. Saka zvakadaro wakadedza vana chiremba wakaitwa dare ravo rakabva rangoitwa musi uyoyo tiri apo ava wakanzi navana chiremba tiri kuona wakaisa zvinhu wakomana wacho vari kutodiniwo vari kutoshanda asi tinoda kutiwo futi iwewo Patricia usunungure hani uyu akanzi unoregerera here Misheki akati Misheki ndinoita sei ndamuregerera. Saka zvadaro takazoenda mangwana acho makuseni uyu akanditora zvikanzi handei tore zvinhu zvangu zvandakaisa kupi zvandakaisa uku. Saka akaenda zvechokwadi wauya nazvo akaenda kotora zvinhu zvake akauya nazvo abva asvika bhadini abva apfuura. Saka wanga uripo futi pakuti tozovherifya nekuchenesa kuti tizoti akatora shuwa here kana kuti akangotora zvatiri kuona nemaziso asi zvinhu zviringo richi yakada kungofanana futi neiri kuitika papi iri kuitika yabva kupfuura apa ndo pawanga wari apo. Saka ndo mafambiro ndakaita nawo kana pane pandasiya munotaura masirira pakati izvere kumamishe wataura wagutsikana here Nishwa ndio mataruka zvakaitwa nekuti vakauya maprofita vakatanga kubata dare vakati kona zvishova baba vakasungwa nhengo chichi mukati vataura kuti mvuna mishonga yakaisiwa vakanjanga vakataura kuti isusu tafirwa zvaisa tikati ndo zvauraya pazvinhu saizverese zvisai zvauraya iwe wakatendera kuti zvinhu zvako unogona kuenda kunozvisimudza ndikati hainosimudza maoko ndakakwanira kuti ndinonotora zvinhu zvako ndiko vakati kana nhasi cheche unogona kusunga ndikati ndinogona kutosunga nhasi ndikasunza mota paikoko kanjana ndikati hande wazonzi akuti iwe uende wega usina mupurisa wekomambo hazviiti ndikati ipapo chokwadi chambotaura. Saka ndikumbirawo mupurisa kuti mundipereke nzoko unotora chi zvinhu zvikanzi kwatoka tozoenda mangwana makuseni sva tikarara panaa makuseni tikaenda tasvika tikatora zvinhu zvisvika ndakasunza zvinhu zvangu ndega nemaoko yangu ndikazofonera munhu wangu ndikati zvinhu ndatora sekundenza kwamakamboita kuti kana udakutora unotora so. Saka ndaenda zvakadai kana zvinhu zvangu watora hako tumeana tozochadzana zvinhu zvangoita se oya saka ine munhu wangu ndakapeta zvinhu zvangu ndakasunga bati kuna Patricia asati andisunungurawo nenhasi ndakachasunga headman aramba hanzi handidi pandakurowa pasi aenda samiriro vakati mishonga irogwa haina kumira zvakanaka vakatoisa zvirombo mumusha mevanhu. Saka kana vakuenda kunobvisa unofanira kuti uende navana chiremba nyange ukasadaidai nachiremba anopruvha kuti shuwa mishonga iyi yabviswa zvechokwadi hapasina kana bvunza sara. Bati zuva rechimangwana takazongoona uyangu yakuzongosimudza mushonga vana chiremba wakati kana vatora mishonga iyi nevana chiremba vachivherifya mudzoka padare tobva tachenesana futi neuyu. Saka yakabva angu yabva angotora mishonga izvo zvakuti ndakatodzosera kwandakaitorera hatisi kuziva mani kuti yakachena nekuti takana tadya nachiremba tinofanira kuenda nachiremba nekuti mishonga yakashata. amene tili pamusoro ndikagona kupindura ndofunga purisa wanga tinaye mabhodhi yacho akarekota zvaitaura maprofita ipapo zvirimo mupfuti inini anga ndisina foni bati wakarekota foni zvirimo nemataurwa zvaiitwa ndipapa ndinopa kutenda kuti kwandakaita ndakabvunzisa munhu wangu dzimangwanaaapana zvawakatoita nemataurira ndakakuita hakuna chinhu chakasara mumusha mwangu ndakasunza vanhu vese ngawaripo mavaaanidza kupurisa vevari ndikati kune zvinodato kutora kwakaita awanhu vairava vanhu
kuchenurana kuti uyu zvikwake zviendeko uyo zvikwake zviendeke anitoaberekeni zvavo vanya vakavasori iibatisa vakafundurana kana zvinotoda vana chiremba varipo chikori chakanaka isikada kutendera kana kuita sei noti kudzinza kwandakaita kuchamakanjanda ndakachenesa kwandiri nhasi ndakachiripanguva yakao kana kushanda nachoshanda kana mari dzese dzandiyanadzo kuno majakadaita kunobatsirwa kusvika ndasara nebhaifambe netsoka saka nenhasi umwanguka ndokuba ndakazofonerana pafoni apapi ndikambanhamba musora zvakaita ndikafonana akandiita kunditi pamwoyo pangu mishe kuti ndinyatsa kukusunungura kana ndikafona nokudai mwoyo wangu unorwadza unotora kubatikana saka ndinyatsa kusunungura unotora kundinetsa saka handisi kuziva kuti ndinosunungurwa sei akaitawo masvudzi ekuti ndinotora kubatikana inyaya yekuti akaona achireverera kuti vakomana asara ndichibata basa vana chirengwa chibva chishuwa mishonga haina kunaka paenda kutobviswa chirengwa ari pachibva apurubva chishuwa hapachina bvuri saka iye paakauya kuzotora ika ndopatine question mark kuti wakazouya kusina chiremba sei izvozvi anoti nini ndakachenesa musha but isusu hatisi kuitana nazvo kuti musha wakati asi mide akauya kubvisa zvinhu aripo nesemuripo magona kumusunungura vana chiremba zvavati vavo aiwa ndati magona kumusunungura here pasina chiremba ndaikwanisa kumusunga nokuti mimi handina ndati kana pana chiremba magona kumusunungura here mati kana paina chiremba maigona kumusunungura here semagona akaita dai patangosunungura nepakupa absolutely ndikupindura ipapo umwe wangu haana kutaura kuti ndianogona kusunungura wana chiremba ndovakati tinogona kukusunungura kwete iye kuti ndiakadai tinogona kukusunungura pa wana chiremba ndovakati tinogona kusunungura vanosunungura zvakagadzirwa neavo izvo vakavataura ana chiremba ndivanogona kusunungura zvakagadzirwa neavo izvo vataura chiremba dii kuti tinosunungura zvakagadzirwa neavo ivo vakatoti tinosunungura zvakagadzirwa neavo handisi kuzoziva ipapo saka avarikutaura kuti ini ndechiremba pamakagadzirisa mukaita zvese zvazejese mapedza kudaro yokubvisa zvavakabvisa iwe ukaendesa nekuzodzora kuna petisha pakazova nachiremba here akakuyananisai muri wainoti tabvisa izvi zvako zvaenda iwe petisha waonaka chigagisaenda sunungura wakunurwa polidzwazva akanga aripwere wana chiremba anga wasipo notiwo ndowakatotaura kuti iwe unokwanisa here kusunga kwenda unobvisa chi zvinhu zvawakasiya ndikati heni ndinotendera kuti unobvisa kuti ndakasiya iwe wakaenda uri 1 ndakaenda nemupurisa wenyu nimupurisa muri 2 wana chiremba ndopapasina ndopavati isusu tuye ikoko tinge takuda mari saka nayo chigona kwenda watora kudaro ndakutaura zuva redhasi ndati watora kudaro iyoyo zvinhu zvako wakaenda nemupurisa muri waini ukasvika ukafukunura zvinhu zvako ukazvitora wakaenda here nemupurisa zvakare kodzorera pawakazvitora zvinhu zvawakaendesa pakanjana wakazoenda here nemupurisa kodzotsera samatatora zvinhu handi ndodzorere pandakazvitora makaenda here mese nemupurisa ane mupurisa nauzonda ndakaenda inini namuninangwa ndakaya naye kuno mpurisa wekunzari ndatofunga kuti mwauya nazvo kwese takati anouya nazvo aiwa ndiri kubvunza ndati ukunzwa here nyaya yekutaura madoridori ari kutaura isu toda kutaura zvinhu zviri pachokwadi pafeya wakabva kuno ukaenda nepurisa rakasvika pamba pakanjanda purisa unyepa here ndizvo
Unosvika pamba pakanjani ndakasvika right akasvika pamba pakanjani ukaonana nababa kanjani mukataurirana baba ndauya kuzotora zvinhu zvangu handizika baba kanjanda uyo akatora zvinhu zvake akachera pasi ere akatukura mudenga ere pamusoro chakami ende munogona shukwa izvo muda ndizvo ndakataura kuti wauya sei pakanzi iwewe unofanira kuuya nemuprofita kana mung'anga itukuiyaka ichenesa musha ndizvo ndakanzwa muprofiti akanatsa kuti kutora zvinhu zvako unofanga kufana kuenda kung'anga kwako waenda wauya naye ndoyaiwo akanyura ava varipo zvose zvojeka ndakavabvunza ndikati izvo mauya muri uri wega zvinofamba sei wakanga wakanyura kuti masoja angu ambai ere murobva mukaona nimika ipapapa nguva iyoyo yakati takanjana chamuka hamene henyu musazosara muchiritsvaga ndipo ndakataura paya mazuva ndikati mai vangu vakabva ndapedza ndiri kuti paakauya kuzotora uyu nepurisa rangu akauya mamuripo akachera padhoo here akatora mudenga here memba kupfurinura kuti ndopane chinhu changu achikuratidzai kuti chinhu changu ndichakadatora aiva mishonga mingani makwama mairi here waiva muti 1 here akabvisa mudenga rakabviswa padhoo apangaise pemunanasikana akasiya padhoo pemunanasikana ipapo akasvika aichara akabvaisa pachena akazvisiya zviri pachena hapana akasiya zviri pachena aibva atakura ndobva auya nazvo saka vakasara vaikwidibidza vakangobvura vakakurira aibva atora zvinhu zvake aibva ndizvo zvakaitika pavhidhiyo yacho titori navo ndakatora vhidhiyo iwewe pawatora zvinhu makabva mauya nese takabva tauya tese hai chii chakazoitika pakunge mafamba kuti uye azotore zvinhu zvake achienda kudzotsera kuna zinhata wake akatora iye achizwa kuti ndafamba nepurisa handisungisa ndosaka mazwa pandataura papa ndati zvinhu zvacho akati anouya nazvo nhasi ndisizotauya nazviri ndopaakati ndakatodzosera kudhara kuzataurisa vaneyauya kuno kudari ndandisipo ndininamuchii auya kunoterwa neyake nhasi pambuka zvindandisipo asi kungotifunga nhasi anyeye andinondi ndokuti neyasikutange kaitata sei kwadzakaita kubva dziri uko dzichitegetega sadzasvika matani so akanitaurira imweni kubva kusifamba kwakazoita uchienda kunotora zvinhu zvitaurwa nezvavo akandifonera pamwe ndakuenda kunosimudza zvinhu zvipi zviyazvo ndikati hongaakoma kana mati makunosimudza zvinhu izvozvo koini masunungurwa here akati aiwa ndichanosungurwa mutatu kunoenda kunopedzisa dare ndikati ore kana zvakadaro zvakadii zvakanaka asvika kumba akafonera chiremba afonera chiremba bata kana zvinhu zvangu zvisisashanda ndikumbira kusvitse kupi kuno munhu kwandinoda kuzvituma basa maindiro akaita zvinhu zvii iwewe tozotaurirana tiri zvinhu zvangu vasvika nazvupi kuno kuti ndine kwandinoda kuzvituma basa kune kwazvinoda kuita ndandakazvimirira kana zvisasashanda uya nazvo asi kana dziri kushanda garai nazvo asi kana wati ukwazvibvisa kwandandakazvipa basa inini ndokumbira kudzose kupi kunokuti ndine kwandinoda kuzvituma ndiko kuenda kwazvakaita sangano remazita
zirari kuzviita nyangumaoko takataito patiri kutaurira uimani panhu padimwe chete padoko doko pekuti akaenda kutora zvinhu achibva aendesa kwakanjani apedza ipapo obva ati ndasungwa handisina basa kumba uku tobva tati aiwawewe kana zvakadaro dzoka undobvise zvawasiya kwakanjanda nokuti kwakanjanda kwakazoitika dambudziko kuburikidza nezvinhu zvawakaisa ndo zvakapisa saka paakatora zvinhu zvako mukuma akaenda nepurisa haana kuzotaurira purisa kuti tamati ndoda kodzorera zvinhu izvi kwandakatora akauya kune munin'ina wake obva akutaura munin'ina wangu zvinhu ndauya nazvizvi iwe newangu aine pfungwa dzakakwana ungadai wakati mukoma ndazviona chidzorerai kune kutauriranai nemupurisa ndini mupurisa toenda nezvinhu kodzotsera pavakazvitora atimurugwana kuti pakutaurana kwaita nachiremba kana zvinhu zvangu zvisisiri pabasa kuti zvidzoka kuendesa nepurisa rake purisa takataura saka handione pandakatora yes ipapo ndinokadera ndichida iso inondiregera mudaiso pakuti pakutaura kwaukaita uchibva wari kunonga nditi havana kuziva kuti vakasvika uko vakaudza munhu wavo achati zvinhu zvari kudii atizvida ndomafambira ndikaita sei azvikaita inini ndandisiri pamwe ndandiri kubasa ndikafonera ndomafambira ndikuita sei hazviri kuita ndomafambira pakaenda pa asiso hazvisi zvinoita kuti vanhu tiregedzwe kuregererana chief kana zvinhu zvakatohwa namukoma wangu zvichiendeswa mumusha mekukanjanda kana zvichinzi hazvina kubva nekukanjanda vakaona problem vachizivi zvinhu izvozvo angauya kuregana ndingaa ngauya kuriti dare togadzira mukoma wako iwe akautara nyaya dzese mukawirirana asi pakuzoenda kuzotora zvinhu pakanjanda akatora pane mupurisa anga aripo kutaramutsanganuti yai zvakanzi iye mukoma wako handii kune nyanga takaenda kutora kuti zvinhu zvisende pakanjanda handini saka zvinhu pakanjanda akaona kuti hazvina kuita sei zvinotenda kuti zvanoda kuzvitima kutaura kuti chipambo kana kuti mishonga kuti yake saka ipapoka zvaitofanira kuti mukoma wakaenda nemupurisa kuzorera zvinhu izvozvo kana kuti mwere ude nyanga izvo yaitouya kupurisa akauya pakanjanda vaiti vaitogadzisa zvinhu zvacho kuti avamuregerere zvaanotaura kuti akasunga izvoni kutaura anditi saka manya yacho inopera sei dare sungurani wausika hawana kenamba kwenyu mekenamba kwenyu saka izvozvi saka manotaura kuti iwewe uya wakatiranganga wega sei uchienda mushonga wake kwakanyanya kuenda kudzorera uri one pasina mupurisa wangu asi pakuenda kutora zvinhu zvakaona nepurisa manidzakusanguya kwandaite ndati inini kuenda unotora zvinhu zvishandana nepurisa tikauya tati pakuendesa ndikuchiri kutsanangura tinotegaenda kumba ndoka ndakafanana kuti zvinhu ndaita sei ndatora handitika ndazvitora kuti uko ndopakati ayo kana watora zvinhu zvangu handitika chizviunza kuno usichagari nazvo zviunze kupi kuno ndikamudza kuti ayo zvinhu zvanzi zvidzorere zvikanzi ayo kana iwe watosunza mishonga yangu yasunza saka iwe chiunze chi zvinhu zvangu kuno handiti usichagari nazvo fika ndikadzorera mambo vada kuti iwe anoziva sei kuti wakadzosera chinhu ichocho because iwe wakanga wabva munhu anodai ari kupupurira vakamira pana mhatso kuti aiwa mama chinhu cheche chakazodini akaendesa zvinhu izvi zvakapedza
Ndoneya unozotora ukamusiya kunze. Ndosapanizana. Saka ndoziva sei kuti zvinhu izvozvo zvakazviita. Ipapo vakakanganisika. Chivati kupinda kuti vakakanganisika. Anotapindura kuti ayo vakakanganisa shobudisa mambo atinozoenda naye kumba apa. Ndakadzika inini nemwinangu. Asi wakafonera kuti ndozvandaka. Kuimpusa since wakafamba wakazofona kuti inini mishonga wakuya weshamaka ndakuchiendesa kweguru. Anazowafonera kana nhasi pandatowafona ndatowadza kuti koma ine foni handina vanhu vakatotengesa foni ndokumbirawo foni yewanhu. Saka ini ndikuda kukumbirawo kuziva kuti imi mamusotendera nazvo kuti mishonga ndakadzorera here kana kuti ndinayo. Ndopanoda kubvunza ipapo. Kuti vanhu vese saka wasogutsikana here sheni mishonga ndakadzorera. Aiwa, vanhu vese vanogutsikana pane zvaunotaura. Dambudziko rinowanikwa richabva kurukanjana. Akangowana dambudziko zvaakuratidza kuti pandataura poindi yangu yati wakaenda kotora zvinhu pamba pakanjana. Nzwisisa, watora zvinhu wakanga uine purisa, asi pakuzodzorera zvinhu wakazodzorera uri wani. Hauna kuzoenda nepurisa riya Kwese wanangoramba ndakupindura kare zvakanaka. aiyo toda kuedza kukuonesa kuti uone gwara. Ini toda kukupa remangwana kuti kanjaenda kuramba kuine kasungira seri kasipeni tinoratidza kuti mushonga hauna kudini kuubvisa pane zvawakatamba. Nekuti chakazopa kuti ubve pambapo nepurisa munomudaro endai purisa muone zvinhu wobva watora purisa tumwana ndadzoka ndamunhu. Saka ini handicharari mushonga. Gumbo nderako, gumbo nderangu, hando wandakatora nekuti muti uyu wanje haurari nzira. Uyo angadai ari kutokomenda kuti shuwa takaenda hatina kurara nzira, takarara kufamba usiku hwese kusvika nemuti uyu takandousiya kwaakautora, takagamushirwa zvikanzi waita ndasvika nemuti. Andurwa ini ndaitira kuti dambudziko rikabuda kwakanzani zvirikuratidza kuti muti wako uyo hauna kudini kuuendesa, nekuti takakupa panopurisa zvawakanyatsokuona kuti ndapuhwa purisa namama. Ndinoda kosvika mumusha makanjani, handisviki ndega, purisa handi shuwa mukaenda. Asi pakuzoenda kodzotsera chinhu chako wakazoenda wako. Ndopati kuti dambudziko rikazobuda mangwanao panakanjana uzive kuti hauna kudzorera zvinhu. Ndazvinza mama. Wanyatsoupanga? Ndoda kupindurawo. Shoko rangu rekupindura nderekuti inini handisi kugona kusunungurwa here nekuti inini ndakadzorera zvinhu zvisina kuenda nemupurisa wamama. Aiwa, ipapo matimati wani ipapo kuti ndizoite izvi mhosva akatanga kugadzira umwe ndiani. hatisi kuda kudzoka mumashure, takaitonga tikaipedza iyo. Ndatenda pana magona kupindurawo ipapo. Ndatenda ndochokwadi chandaindoda kuti kana iwe uri kugona kundisunungurawo nhasi nekuti ndakatorawo zvinhu zvangu ndikaenda nazvo, ndinotenda. Aiwa, mimi saka njanda awakatora zvinhu zvako, wakatora zvinhu zvako pamba penyu makambofambawo here timuone kuti zvakabvashiwa here zvinhu zvipapa. kufamba kuti takaita kwakanga pana muchena zvokutoti mwana wangu inini mukomana ari pacommunity service yakasungwa tisilasi akatosungwa ari pacommunity so mai wangu apa ari pacommunity dasi zvekutoti handiyeshe kumboitawo ba iyena because mauti yake munomo wake akati musazomitsvaga zvine zvaakaenda nyamukuru asasiya mupurisa takati unokutendeta wao zviazoita sei zvika nyamukuru asikazi anenge ainazvo pai padare zvokuti ndinotibva taona kuti iye achenetsawo uyu chini ndacheneswawo still so ndine honzwa kuti ropa rakasosvika nanhasi izvo zvakutosenzera ari mazukuru marega yambotaura mukunda wangu pamusoro ivadari
ndofunga kana mabata zvakanaka mataura aite murume vana chiremba vakati auye ndinobvisa mushonga unoita iye akati chiremba anoda mari yekuti achenese pamba pekwakanjanda ndosaka akaenda yega asingadi kubhadhara chiremba kuti abvise mushonga inokuti chiremba aida mari handiti isaka isusu tinozoziva sei kuti zvakachena bora vada akadaidza n'anga yake yaanoziya kubhadhara kuti achenese pamba nekuti nyaya yekuti chiremba aida mari ndopakuti bata kuti saka akabuya kungonotora nenyaya yekuhwanda kuti chiremba ndikamudaidza anozobhadharwa nayo obva auya kwandiri akatuma mupurisa kuti ndikukumbira mutitauro nemufundo wekadara kuti tisangane pakati andibatsirewo pakubhadhara mari ndikati handikwanisi nekuti paakaenda notora mishonga ndiye anoziva kuti aizokwanisa kuzobhadhara uidzikinura sei yaacheka pamba saka ndobasa kunge pakuti handiyakwanisa kutora chiremba inyaya yekudzenga kuti chiremba anoda kubhadhara mari saka gaini kuenda ndega ndisachadwe mari namachiremba Kuisa wenye ndofunga diari hapo. Anataka kuti patakaenda ndakamtuma kuti ubatsire kutani badalire kutani be mari kuti ndibadalire mari yangu here kana kuti mari ngeri yeye unokwanisa kundipindurira ipa. Panyaya yekutuma kutaura kwaakaita pakubatsirwa panga paine nhau yake usho nekuti uyu so ari kutorwara asati asunungurwa acho kutorwara sei watari kurwara akutaura daro kakuti ndirikurwara ndoda kusunungurwa kana kuya kwaita nhasi ati ndinoda kusunungura bhozi hapana chati chachinjapa kuraza ndisisi kugara kumbaba usati wakuti ari kurwara iwe taura chete kuti ari bhozi hausi kuti ari kurwara saka panyaya yekubhadhara namajenga rokubuda pakuti vana chiremba kuti vauye bhozi vana chiremba vangu dai tatakati mushonga uyu unofanira kunge uri paground vana chiremba wacho futi waya wakaita nhau dare iroro wouya futi panapa wochenesa watori mudare munomo zvangoitika fatifanika panapa kapa iwo wanga wati tinotopinda mudare macho then tobva tapedza nyaya dzacho toona kuti shuwa akatora zveshuwa here hapana chakasara here then uyu ochinzo asunungure uyu saka panyaya yekuti wadedza vana chiremba wese wakati hawana mari papa kubva kwakanyenda wakati hatikwanisi kudaidza chiremba hatina mari uyo wakati hatina mari iwo wacho wakatanga dare racho wakati hawana mari handiti pakana chiremba kwakazi toda 28 saka itai hafu hafu isusu tibva tabvisa 14 uye azobvisa akabvisa 14 yake mati akabvisira aiwa akataura kuti izvozvo handina pandichazotumira mari yacho kuna nachiremba vana chiremba watosvika panapa wasvika panapa wangwari panzapa saka waenda ndota tinototi pamwe waigona kubatsiridza futi padare iri runetsa munomeri woziva hwakuti zvokunzvenga vanogoti nepakati mapostori kana pawakaitwa dare ravo kuti wabvunzei kuti wakagutsikana rena nachiremba kubatsirwa kwawakaita kana kuti awarapo wese amusoro isusu eduka kuti tingoita hafu hafu hazviiti mwana wangu akadzika kwakatere akaenda kumozambique akaenda ne200 ndiye akabhadhara mari iwo wana wabhadhara mari baba saka ndoti tiite futi hafu hafu ndibvise futi mari zvakadai isusu tiri kuda kuti yai takasoitonga kudhara iya kake kuda kuipedzisa kufananiza nyaya kuti imimi mai muri kwanakanjanda nemukwasha wacho nemudzimai ndima kuchida kuona kuti muri kuda kugarisana panzvimbo imwe chete muchitsvaga chiremba wenyu mogadzirisana uyo osunungura iwe kana ari chiremba anokusunungura uyo aripo handiti ndokuti uone kuti wagadzirwa wasunungurwa kwete zviya zvekunyeperwa ndinokusunungura hangatende ndekuti kana uchiti ndiri kurwara nanhasi zviri kuratidza kuti nyama dzako hadzina kumira zvakanaka hadzina kana basa riyaitira kuti ndishanda ndisiutoshanda mari yangu yese yandikufambisa kuti kuno
uye upambacho ndiwana tondipawo kamari neshamwari dzangu dzinotondibatsira nekamari kana koma makusenjenda todza ndasara nebhazi handisugona kutoya nondodii ndopaudza kuti tiuya nemabhazi ekupi ekutara kubata bhazi wanda totsvaga futi nemari yekuti ndikwanise kusvika kupambacho dai nhasi ndisina kutoya. musi wakabva sachitima kumapiri akataura iye akati kana musikakwanisi kufamba kuya kudai ndinouya ndichikutorai nemari yangu but nhasi kushamisika kuti hanzi hatina mari yakashata asi ndo zvakataura kuti kune vasinganyatsigona kufambawakauya nemotabhagi vane motabhagi yavo saka akati ndikauya nemotabhagi yangu ndikakasika kusvika ndichatuma muningi nangu nemotabhagi ouya wodini wokutakurai moya kudari saka nhasi paafona achiti ndasiwa nebhazi akati ko motabhagi iri kuti zvikanzi motabhagi yakaenda nemuningi nangu kumozambique asati adini asati adzoka ndo ripoti yandapiwa. Wasungurani pamhiko dzavo dzinhamo apa paupenyu hwekugadzirisa zvese zvakapera taakudikana kugadzirisa navo nyaya dzenyu kuti dzisunungurana saka kusunungurwa kwamutaura muri kuda kutsvaga chiremba here anosunungura makagara kudaro aiwa tiri kuda kuzviti umwe wangu ndisununguriro zvawakandiisa panyama yangu esima ndekuti nyaya yenyu tisikatarise side one ndakakudza kuti mese makaroya iwe hausi mutsvene kumushawo iwe hausi mutsvene kumushawo mese muri wairi iwe murume nemukadzi muri waroya nenyaya yekuti iwe wakaenda kweawa ukanoroya uye akaenda kweaya akanoroya saka muri wairi ndimiroyora nai sanditi iwe wakanoroya kweawa iwe ukaroyiwawo neumwe saka mese muri wairi mune mhosva nenyaya yekuti mese muri wairi mune mhosva saka mese muri wairi munofanirwa kusunungura pasina kuti uyu kana kuti because wakanoisa zvako kumba ukati munonditsvaga ende nanhasi wangu wakautaura kuti mudiwa mangu hamuna kuita sei kugadzikana nekuda kwako muninginauuri ukwekwaumba mudiwa mangu hamuna kugadzikana nezvawakaita iwe uri kuti iwewe handina kugadzikana nezvandakaita saka mese muri wairi muri waro chekutanga iwe murume nemukomana nemusikana makaparira wabereki mhaka muri waro imese munotenderana mberi chekutanga kikura iwe saka mukuzviona mai saka mese muri wairi mune problem okuti mese muri wairi mukuroyana kwenyu muchaita mari apo apo mufambe mese moroyorana hazviziri pasina anopomera umwe kuti iwe ndiwe because makaroyana muri wangani pamusoro pedani kufamba kwatinenge tichiita afa pekutanga patakaenda kunaka patakadaidzwa nababa vepa ndini ndakabhadhara mari 200 basi saka ndada kuchiti ava vana chiremba vakati ava ndinosunungura iwo chimbobhadharawo mari uchibhadhara ndiwo hafu wafiri nyaya yekuda kwatiri kuita sondeyekuti makatanasa chinhu wani dai pakanzi nin'anga inini toda kuti tibva tauya pamba pakangana bataita seti vatagadzirisa pambasunungurwa n'anga dzacho dziripo pamasunungurwa inini asi vamuna uda kugona pakuti n'anga iuye pamba pakanjani ava kusunungurei n'anga dzacho dziripo timatara nyaya tari kuiterera pakauyanana imi vakamhati hamuna mari ini mutori n'anga ichiitese iuye pamba pakanjani kuti ikusunungurei avangabvuma n'anga yacho ngaitese ngaiuye paumba yauya paumba ipapa yogara zvakaibaa pambasunungura nokuma mataura mega ini saka maprofita anatotikwenda pamba panakanjani atoda kusunungura ipapo makati ku zvakati tosangana pana pamusuwa yenhasi papi pana apo padai dai musoro saka munganga zaidzana kuyaka dzauya panapa dzaitotaura namambuti tisunungura iwe sunungura natosvika ndikatobvunza baba vangu ndikuya kwandaita nebhazi museji ndatobvunza ndakabvunza mukoma wangu kurisa ndikati kuvanhu wacho wauya here nyanga dzachodzo zvikanzi wamweni wambowamisa kuti ngawambomire
kama chichatongwa sei vanhu vacho vasina kuuya vaifana kuti vaone kuti nyaya yacho ibva yagadziriswa vasina kugadziridzwira tiri pana amboti wauya kamupurisa achanga kuti wauya wauya wabva aenda wabva aenda kuti kuti wafamba sei wasikapindimuei watonzenga ndichitonana ndikatanga kuvakunza kuti vanhu vauya here saka vanzenga vanhu vachimwe vaifana wauya wasingazoi aiyo ava ndovamisa vanhu vauti ngavambomire tozovashedza. inini chakaita kuti ndimise vakafona nezuro vakati tifonere vana chiremba ndikati mukafonera vana chiremba kwandi ndobva ndati vana chiremba ngavauye ndini tinoenda kudzibhadhara vana chiremba nokuti ndini ndakavadaidza raiti yange iri yekuye kuti adaidze vana chiremba kuti huyai tisunungurani chiremba anga ari padhuti rekungobhadhara mari pamusoro imamo wepakati weshamwari neshamwari yako iyi muri wairi ndimuda kusunungurana hafu ngoti iwo uda kurwadzikana uya ari kurwadzikana chiitei hafu mudaidze chirema musunungurana zvako zvekuerenga zvekumashure zvazvina basa sunungurana yemuri tu ipapapo unosunungurwa mese maavarwere mese muri varwere chiitei hafu musunungurana inenge isiri hafu ninienda pamberi ndikatakambobvisa mari kumashurena ngaiwe chiti iwo uramba urudzokera zvekumashure ndopaurudzokeredza nyaya yako manje hazvifambizvi unoramba makasunga kuti pamusoro yenyu yedare ini kutaura chokwadi chaka cheko umwe wangu ini kuti handisunungure nemashoko yakataura hazvisi kugoneka pa kuyo unogona were kumusunungura nezvavakaita ini ndakasunungura ndakatora zvangu zvikaonwa neruzhinji vesikoaipa ano ndakasunza zvinhu zvangu ndega ndikatotakura zvinhu zvangu ndikati ndakuenda nofuna ndakatotora ndakatoshedza vakurisa ndisezvinokomachanda vaungane ndichitaura zvinhu zvakutaura zvakasunga zvinhu zvangu usacho akati seveye padhuza vakati maya zvinhu zvake ndikatotaura zvese zvandakataura zvandakaudzwa ndichiita ndokuti matsanangura ndakaita ndikatora zvinhu zvangu ndatokwachanda ndatora zvinhu zvangu ndakuenda saka umwe wangu inini akabva totaura kuti inini hasi kuti ndikusunungure chacho chacho umwe wangu hausukuzikanaba kuti iwesunungura saka nenhasimatishakuramba kuti sunungura inini fonera vana chiremba vauye vati vana chiremba ndikusunungura vana chiremba ndokati ndokusunungura ndinoamba kusunungura inini chisimukai woenda vana chiremba wenyu iye mukabvisa zvinhu zvenyu nemunhu hapana pane chiremba asi chiremba tiri kana kubvunza wangu ndekupedzisira ndekuti kana dare ndichiti ragona kutonga zvapera atari zvapera nditaura nyaya yemari baba kuti inini handisi kushandaakubva kwambunza kuya handiti imari dzakawanda kana unondonyora paauti anakukumbira imari yenyu tiri kuti mimi muda kubvisira imari yedare iyo chachiremba sadara inini hakuti nekuhwara kukuita mukoma wangu ndii ngatomboti nezvozvo zvakaitika zvaita sei hazvo ndichafamba nehana yangu kusvika yazosvika nokuti yakubata basa yaita ayoraiti ndichatsvagawo n'anga inini kusvika yanzi yapora doko kanjanga handinei nawo musaramisi ngaipera nekadama inini chandakumbirawo ndakurapisa ndakubvisa dzangu mari dzandiri kuesa kutomunza kunazvinoita kudzibvisa koza pane chikufamba ndoita kudzibvisa ndichitomuendesa kuna nachiremba kuti abetsere ndomashoko andikapedzisire kutaura muunza mano ndomashoko andikapedzisire kuti pamuri panapa wese kana iwo ndiri mwana bigi chaizvo ndinorwadza nemarwariro akaita ndakasvika mugwaya mumotikari ndakabekwa 450 kubva kwamukunza kuoko kwari kutaura nemudzimai akavavire zvimwambo but pava wakatanga kunifonera nyaya dzavo vari 200 ndakakwanisa kuya kunonzwa nyaya dzavo vachindiudza ndakakwanisa kusvika mumushe mukanjanda ngatiwirirane nyaya dzisati dzadii dzakuraba wabvunze kuti hasi zvandaitaura kana nyaya dzenyu dzazokura dzichazopindisa vamwe vanhu chibhizi seni nhamwe ndichabva madziri wabvunze kuti
wachatanga waindiona waindifonera ndichitouya padera dzavo ndikasvika mukuzofonera mumota kubva kudumba kuti ngaiuye ndikaibhadhara ndini mbvunze Patricia yapa kuti akabvisa mari here nekutakura murume wake ari apo kuti aende kwamukunza kuti wazosvika kunonzi abvisa mari yakura 200. Saka ndati waona kuti waira wani msika wakaramba kufamba kunaona baba wariwa wakaramba kuti vachamadzimira ndati waona kuti vanhu wairi vane msika saka ndataura pachangu kuti zamamu asisungauta ukumbirawo inini nyarara zvataura pana ndopandakumbira nyaya ite sei ipere yayo inini ndakufamba nenguva rega ndiendesa nangu ndichiriendo kuti ndinane iri kuti nyaya ipere ndokuti mugadzirisa ndikoti tikuona hamusi kunyatsokuda kubatana yes pakupedzisira ivi muri wairi saka iweweirapisa yes zvapera chisimukai kuzwa baba wachiti zvawakaisa kumba kwemusikana wavo makanotora vachisunungura musikana wavo sazvati musikana ndiye asara ane kiya akaisa pane murume uyu kuti iye achimbotakurawo kiya akachizoka nekiya nemurume bhakirukawo sebvaakaitwa mukuona manje matarira wadzika wari kuti kumba kwedu hazvisati zvapera kuramba tiri kuona manje uyo achitiwo ina naugadzira saka tachivaudza kuti mese chikwai mufambi wari kuti hatina mani kuti chokwadi chiite sei chibude saka imari yake yoda kurapisa madii kuchiisa muchifambe muri wai hazichatogoni bcause patokuwesta time kufamba hazi kupora zvinani kuti mari dzodzi dzaari kunzi afambisa uye kumongo ndotomuendesa saka chisimukai mufambi chisimukai ndizvandikukumbira ndaitushaisa sambando dare rapera here kana kuti harina tichazoona nemimau yakonzi iko takudza kuti fambai muri waini imuda kubvisirwa mari nedare tinakumbira mari dare mukunzerisa ndosaka ndataura zveri zvaro toti so dare rapera rekokandandopera mwana woendaonaye otora hama ndodi chizoenda naye dare rodi rapera chisimukai zvokustresiwa zvokusera inini ndiiteneseka musoro ndisebasa through nyaya dzevanhu avari true waidanana ndandisipo waidanana baba wangu asipo saka chisimukai singavagona kutaura wakazvigasana mufuira muri wairi chisimukai nyamari boye dare magona